Madokachere mabuja dzauya dzanyasi zuva rechipfumba mwemwedzi wakubvumbi. Ipapa nyasi uno ndiyo makore 30 atiri kuerenga. Kubva ipo papfa Renard kwari gwainda musoro nyoka dembo. Mweya wachenga urambe wakazorora murugare. Mazita achange akakora manduwe. Rekaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi. Ipapa wikinere agoita muyembe unokokora zvinoita kuhwadza manduwe kuita unge ndiye akaja vanhu. Paribe chizvino agoti kunyora zvachepadandemutande zvikanzi Ronald Mujuru, ndiri kuziva kuti wakataikiwa nomhuri yako yese, wana washanu nomukadzi wese wakapfa, ndakupa fortune motika kwai mbishi makorokoto, ndakupa motika mbishi pokare ndiri kupa mari inoita zviuru 50 zvomari yekuAmerica. Manduwe, mhuri yako yapfa nomotika patsaona, iwe ndiwo wakunzi tokupa motika. Muitiro wakadari ko zvanyorerwe padandemutande ko adi kuti zvita kawerewere. Ipapo kapo panobva paita kutaika. Rekaitione peno akupuwa pfumba muromo heno, rekaiti kuramba takaringa kuti zviri kuenda nokupi. War Constitutional Defenders Forum wagoti iwo ngatiende kureferendum manduwe. Asi wazhinji wanhu wagototi gore kai kumhanya nokutoti zvamunoda kumhanyira izvi wakati ngatiite referendum, munondoziva zvakaitiwa noFazi gore riya zvinondoitiwa pokare, vanokamanisiwa June 2008 rinobenuka pokare. Ndikaitione ipapa kuti zvichapera nokupi, zvichapera sei. Tinoramba takandoringa kwainenge ichienda nyaya yacho. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagonzi yapuwa mumwe munhu kuti agere hunde ipapo muzvitera kubva kwaRoslyn Hanzi. Aisiwayo kwaindi Belinda Chinowawa. Igweta rinomukurumbira iri kwaindi kutungamira iko kuZimbabwe Lawyers for Human Rights. Rekai tigoona kuti kunenge kuchiita sei, tinoramba takaringa. Apawo pokare nyasi mureketeri wehurumende Ndavaningi Mangwana. Mangwana iyo manduwe zvaagoreketa agototi imimi wanhu tikuda kuti wamunangarwa ndio wagoite basa rokuisa wega watongi womunyika, nokuti imimi muri kuisa mbavha kuti dziite watongi. Zviribe kumbozikana manduwe kuti zvinoreketeka zvakadando izvo. Wanhu wese wagotovhunduka kuti mureketero wakadari iwoyuyu. Rekai tigoona manduwe kuti kureketaku kuchasvika kupi. Tinoramba takazviringa. Ava vanhu vanoita zvokurapa vanhu munyika vari kuhwadziwa fani. Kwai kuna chiremba Taurai Gunguo akapfa akatisiya angari chiremba pachipataracho UBH. Anomukurumbira kuita useza usvinu mukurapa vanhu. Tikuramba chindoti mweya wacho uzorore murugare. Tikai tigoramba takazviringa hedu. Apa izvezvi kureketa kuno kwai nemagweta imimi wanhu vari munyika gorambai zviri kureketeka kuti kwai tida kuti tiite vanhu vanyorese pokare dzimba dzavo. Kwaigozviramba izvozvo, kozvirambitsai nokutoti munofanira kana zvichiitiwa ngazviitiwe mahara pachena, paribe ari kubhadhara mari, nokutoti magara mutori nomari yacho kare Rekaitione mhanduwe kuti zvinoenda nokupi. Ticharamba takaringa ipapo. Apa izvezvi kureketa kuno idi muyembo watinoitiwa navakuru vehurumende wakaita kunyangariwa. Kwaburika mapikicha oini mudhancuve ari kumaruwa achiti kwaindiunganire muchindiro ramanja kuti ndiri kuvhura pombi yomvura mhanduwe yochibhorani chatakaisa. Nomapurisa kutouya koungana kuti waite zvokurova manja wachiombera kuti aita hache aisa achibhorani. Idi zvinayawe zvinoita kuhwadza izvi. Rekai tirambe tichiona kuti vanoipedza sei nyaya yacho, asi idi muyembe musvinuka. Ivo kudzimba dzavo vanenge vachimwa iyo mvura yomubhotoro mhanduwe, asi imi muri kunzi tikakuisirai pombi ipapapa tondowaridza pombi ipapa tohataenda mosara ipapo muchiita kuungana kunge ng'ombe dzichida kumwa mvura. Idi zvinoita kuhwadza. Rekai tirambe tichiona. Tanganda yaisa vamwe vanhu mhanduwe kuti wapinde
pakuita basa ari kuitungamira kambani iyi. Kubva ipo yatengesa zvikamu zvayo kukambani yoInsco. Haiwa zviri kuchinjiwa zvakati wande wande, tikairambe tichiona zvedu. Sangano rinomirira mabhengi omunyika ragotora zimura rikati tikiendesa kudaro dzimhosva nokutoti iri kuvabira mari pamari dzomutero dzairi kuda. Hehe, pano nyaya idi tikairambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nokupi, nokuti payachaperera pari zvino tiri kupa ziva kuti ndopapi chaipo. Tikairambe takazoringa. Ipapa mapurisa agoti wakomana tsaona dzagoitika panguva yozorororo pasika dzakasiya vanhu vanosvika 30 vagbarashiwa. Apa kwai10 wacho wakagbarashiwa, vanhu vanga vandori panze. Unobva waona nayawe kuti pakaita chakaita kunyangaritsa chaiko. Rekai zvedu tirambe takazviringa kuti zviringe zvichienda nokupi, nokutoti pano nyaya. Kanzuru yokwaMutasa Rural District Council pachirungu, haiwa kwai yaita zvino yagonhadzira apo mhandiwe yekutoti vanhu vayo warimo muMutasa momo, kana nyange wari kunze kwenyika chaiko, asi uri munhu anomba kana akaundi iko kwaMutasa ikweyo, ukandoidhaunrodha iyoyo yokuisa mufoni wobva watoisa, haiwa wapinda wakutoona kuti mvura yemwedzi uno yachajiwa mari, wobva wabhadhara, kana iri yeko keshi wobva wabhadhara, kana waita kudadisa. Zvaradza pachina kuti aiwaba mukaona kumwe kwese kuzvisiri kuitiwa, inongobasi dzokufunga vanenge vari kuzvidaba kuti zviitiwe izvozvo, nokuti kana zvichikoneka kuitika nokanzuro yokumaruva yokwaMutasa, ko vamwe vanhu vese vanogona nei kuzviita, makanzuro mamwe ese. Rekai tirambe zvedu takaringa izvo kuti zvinoperera kupi. Iyo zimura yanga yanetsa mazuva apfuura yaya, kwaiwabisiwa wese, kwakutoisiwa wanyowani nohurumende. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Apa kwaita kutoferefeta pokare kuti chii chakamboitika apa kutekaidza mari. Tinoramba tichikunyepai kuti zvinenge zvizotekaira sei ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno muSouth Africa kwai kambani yoDenel yagonhadzira zvombo zvohondo mandiwe zvinosvika mamiliyoni emadhora 550, $550 million pachirungu, wakatengesera kunyika dzakaita soFrance, Turkey noUAE. Aiwa zvava bedu zvavo chaizvo. Rekai tirambe tichizviringa. Apa kumaJanga Commission kwanetsa, kwai kuri kudiwa kuti kuuye uyu akabata homweyo guta roTshwane anonzi iye Munisi. Pakanyangara. Munisi uyu atanikiwa nonyaya yokuti ari kurambana nomukadzi wache. Kuno mukadzi munondoziva vakadzi vanobva vaenda kutoti unomba pakati nopakati, unomotika dzakati. Ndokudawo hafu yangu ipapo. Ndopaatanikiwa kubatiwa chaiko. Rekai tirambe zvedu takaringa kuona kwazvinoperera kuti ndokupi. Izvezvi kureketa kuno kwai kuri sutu wagoti South Africa tiri kuziva kuti tinofanira kukupai mvura, asi rekai mboyaipo kare tirekete kuti tokupai mvura iyi muchibhadhara mari, nokuti manyanya kutibatirira. Chimirai kamoni. Ipapa munogona kutosamisika wanhu wavo wari pamapepa avo orisoto exemption permit, munogona kutoona wakutonzi alright, taakurega kuingidzira mvura, asi vanhu venyuwa ngavachigare tochiwapa mapepa mamwe ogara. Rekai tirambe takaringa hino kuti zvichaenda nopapi. Tinenge tichiri kundonyepa namo. Izvezvi kureketa kuno nyika yoKenya kwai kuguta roNairobi, munyasi mohwizi roNairobi, waari kuda kuwaka mhandiwe nzvimbo inotekaira nomvura yomasuweji. Wari kuita zvino kwai wari kutoisa mamiliyoni 400 chaiwo madhora okuAmerica kuti makiromita 20 aitiwe. Tikati muri kukona. Zvatiri kuitiwa nana Tungwarara idi nayawe, avo vari kuziva zvavari kuita ava. Ipapa kuTanzania kwai mutungamiri wenyika ati wakomana ndaona kuti nyika yatambura nonyaya yekusaika kwemapfuta omotika. Kuno ipapa ndaakutoderedza motika dzatotekaira nadzo dziite 3 basi, kuita motika dzakawanda.
rekai tigoona kuti zvinobatsira chere zvichachinja chere kana kuti zvichaperera papi. Ticharamba takandolinga izvezvi kureketa kuno nyika yoEritrea iri kutochema, iri kusai kuziva kuti yoita sei kana kumutambo weAFCON kuti wachaenda sei. Zviri kutovanetsa nekuti kwai vatambi vanosvika 1 wachiribe kuboeka wandorimo muEswatini mawakatiza wakandonyangarika mhandiwe kundoerekana wasisipo. Hei, pakanyangara. Rekai tirambe tichiringa zvedu. Pakistan kwai yanga ino ndege dziri kutoperekedza wanhu wokuIran wanga wari kuenda kuPakistan ko imi pakaita kunyangara hwendo huno. Heno mhandiwe kuti zvichaperera papi. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda nokutoti pano nyaya tiri ipapo. Haiwa, rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhandiweyo nhau.